Zvamuri kuona mhuri yeZimbabwe vagari vemuEpworth vakabuda vachiuya kuzoperekedzana naMarabha. Vamwe vaitofamba netsoka, vamwe ndo vakapinda mudzimotokari kuti vange vachiperekedza mutumbi kuti unoradzikwa kumarinda eikoko kuEpworth. Takasangana nevakawanda zvekuti mugwagwa waisafambika murodhi imomo. Zvakaratidza kuti uyu mutambi akanga aine mukurumbira aizikanwa nekunzi Marabha, rake rekubarwa achinzi Charles Maris. Kwakauya vanhu vakasiyana siyana vanosanganisira vezvinyawu sekuona kwamuri kuita, vamwe vanovati vegure uko kumarinda uko kwatiri kuona. Asi takakurukura zvekare namukoma Awilo avo vakashanda naMarabha. Ngatinzwei hurukuro yatakaita navo. 1999 muna December, ndikangana it was December, takupinda muna 2000 vanhu vachiti New Millennium. Ndipo tatashanda nawo kuna First Street. By that time ndaigara kuNorton nanasi ndo kwandiri, and then ndakatozobouya ndikagara kuno. Then pataigara kuno taigara somewhere apo ndatadza kubaidentify pambachira pataigara. Ndaitogara naiye inini, Charles Maris, na the late Nyimo na Basopo, taishia same house takadaro. Takagara naye bo. But that guy chaida mostly kwanguri kupara chete. Handina kana one day rekuti ndakanzoti akaita noise. Chinhu chake wanguri kudhakwa nekufara chete. So handei kunyeperai mhuri yeZimbabwe. I'll be missing him because the other side angaripo naripo, and then chero painzi paitika noise handei kunyeperai aurive nekubvunzana muno muEpworth hapana nokudzera anzi Marabha akamboita noise kandi Marabha akaita zvakati. Aiwa angaripo. Of course hedu takazofeilawo kumubatsirawo last minute, but I don't think kufaila because maybe ndoyanga iri wiyo yaMwari. Ndo zvandingangotara pamwe yanga iri wiyo yaMwari because paakarwa pekutanga takamubatsira, pechi2 takamubatsira. I still remember akamboenda mumashambadzo. We used to give him support. Saka vanhu vangataura havo zvavangatauri vachita sei, but we used to support, time support Marabha. Saka chandingangotaura chekuti chale kwauri ikoko, rest in peace Mwari ngavakutungamire kwauri ikoko. Chinoitika ndechekuti as ma-artist we survive from hand to mouth, most of us, especially isusu wakaita arts during my 99 because taingobhekwa neZBC chete, and by that time it was very hard kuti unopinda just pagedhi rere repaZBC rere pamba singapindike zvekudaro, and then tasina kana mafoni muhomwe. Anditi inini chaichai I'm the one akaita kuti street theatre ibude paTV, handei kunyeperai I struggled a lot pagedhi paipa ndasingapapinde. To make matters worse, ndasina kana chitupa changa chakarasika, pakandinetsa kupinda pagedhi paipa apa until ndazogadzirwa ID neyainzi Zimbabwe Music something ndo yakandigadzira ID even if you ask Pia ndichiudza Piri kuti Piri ndati bude paTV akati kuti utaura zvekupenya. Ndakaenda ndega ini kuZBC ndikanonetsa, ndikakuudza kuti first interview yedu takanga tiri kagroup, so it was inini Piri yari apa nditika na Kapfupi amai Matraburu na amai Tati I think ari mukati anditi munoziva kuti takanoitirwa interview pakapassage, so it was a passage yatakaitirwa interview, but ainzi Mandimeka paakaona shoti redu akafara. But chandingakuta ndechekuti isu sema-artist manjika chinonetsa ndechekuti we survive from hand to mouth. Handiti tasurvive from hand to mouth kudaro, handiti hatizokwanise kuwana mari yekubhadhara mapina opala, hatizokwanise kuwana mari yekuita sei because mari yedu ndeyechikafu chete, especially panguva yedu isusu mari yedu yanga ingori yechikafu chete because maybe you never know, maybe muartist munei but munhu akangoitawo akawanawo way forward in his or her life.
handiti munhu akangwanawo effort but ari kuziva background yemaartist and infact 80% yemaartist ka vanhu vanotambura ndeunyepirani tinotambura apa ndiunawo ka ame 100% artist but ndirikudhaiva kombi ndinodhaiva sprinta izveso nokuti meseji yakatosvika ndiri kumasingo kuchaswes yandakaiva ikoko ndakatopona ndiri kumasingo. Tinotenda mukoma. Inini ndinetwa Vegas pamadrama aosale mazhinji. Ndakatamba nemukomana ndiri next door yaMarabha. Ndikunzwa kurwadziwa. Asi chanyanya kundibata chizhinji chaizvo ndechekungoti macelebrity ari kuuya hatisi kuramba mawira ari kuita. Vamwe vacho vari kusvika vachitopa zvigure kana $100 of which panapa panhamo pakagwamba. Aiwa ndina zvizhinji zvokutaura ndiri kuchema Marabha ndikurwadziwa. Zvizhinji zvinozongoonekwa zvapa nhamo. Thank you mukuru.